tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimu tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church naPastor Caston Betera East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi na Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Kwasai vateereri mufundisi? Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda vateereri kuti tirambe tichitenga masaisai kuZBC. Zvakanakawo kune vari kuda kuparticipate pakutenga masaisai vanogona kucontributa kuti chirongwa chedu chirambe chichibuda pamhepo. Tide billboard ye The Second Coming of Christ. Teererai inoti iyo *151 *2 *5 347 681 amount then hash. Kana muchida kubatsira pakutenga masaisai *151 *2 *5 347 681 amount then hash. Vari vakuropafadzei, vari vakutungamirirei. Musoro wedu wenyaya watichakurukura nhasi unoti ndiani akachinja Sabata kubva paSaturday kuenda paSunday? Ndiani akachinja Sabata kubva paSaturday kuenda paSunday? Matanga pastor misoro yenyenya. Waita sei kasiti? Aiwa, hapana akambotaura zvinhu izvozvo pastor. Aiwa, munhu anongotsvagawo pakangomusunungukira pastor. Right. Vamwe vanenge vari kumabasa saka munhu anozongoona paari comfortable. Right. Inda zvese muchida kutsvagawo kupomera pastor hakuna. Right. Asi ukadzokera munhoroondo uchaona kuti kunamata kuchiuya kuvanhu. Vanhu vainamata, vana vaMwari vainamata musi weSabata. Iri Saturday sekudzidza kwatinoita mumagwaro. Asi ezvinezvi sekutaura kwava kuita vanhu vakutsvaga pari convenient paakasununguka. Kwete kuti pana amutiita so. Right. Now hazvina kungotanga zvakadaro kuti munhu aitsvaga paakasununguka. Pane pazvakatangira. Ndopatoda kutsvaga ipapo. Aiwa, kamunhu anongotsvaga kapa weekend pasi. Ndozvatiri kuti nhasi vanhu vangotsvaga paakasununguka, panomurerukira, panomuitira. Asi tiri kuti ikoko kusunungura vanhu kuti vanhu vatsvage paakasununguka kune pakwakatangira. Saka ndo kwatinoda kutsvaga ikoko. Tichatsvaga edu. Zvichibatsirei pasi. Right. Because mubvunzo wangu ndokuti alright toti sezvamurutaura kuti pamwe ari paakati tochinja. Saka problem iri papi? Right. Nyaya iri pakuti pamirayiro yaMwari ine 10. Mwari pane murayiro unotaura nezuva rinofanira kuzorora vanhu voenda kuchechi vachizorora vachinamata. Unonzi murayiro wechina. In other words mukuti chidzidzo ichi
chikatiratidza kuti zvakachinjwa sei zvinotibatsira kudzoka panodiwa naMwari. Alright. Because ndeichizofunga kuti kana aripo akakangoita zvinhu pamwe nemusikadzi waka, so where is the problem? Dambudziko riri pakuti Mwari achiri particular. Mwari anokoshesa kuchengetwa kwemirayiro yake nekuti vanhu vanamate pazuva resabata. Achiri kuzvikoshesa sekudzidza kwatakaita mudzidzo zvakafuanditika regai tiinde pamberi. Daniel 7 vhesi ya 17 na 18. Daniel 7 verse 17 na 18. Right. Muka idzi huru idzo ina ndiwo madzimambo mana achamuka panyika. Asi vatsvene wokumusoro-soro vachapiwa ushe. Ushe huchava hwavo nekusingaperi. Right. Now, pane madzimambo 4 kutangira paBhabhironi sezvatakaona. Yes. Ainzi achatonga achiteerana. Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome. Zvikanzi ndokuteerana kuchaita madzimambo. Yes. Asi shure kumberi kweushe hwechina vatsvene vaMwari vachazopinda paushe vachitonga naKristu nekusingaperi. Anditika saka ngatiteverei nhoroondo yedu iyoyo. Tiverengere vhesi ya 19 na 20 pana Daniel 7. Daniel 7 verse 19 na 20. Ipapo ndakada kuziva kududzirwa kwezvokwadi kwemhuka yechina. Yakanga yakasiyana nedzimwe dzose. Yakanga ichityisa zvikuru. Yakanga ine meso outare. Nzara dzayo dziri dzendarira. Iyo yakanga yapedza nokuputsanya nokupwanya zvakasara netsoka dzayo. Uye pamusoro penyanga dzine 10 dzakanga dziri pamusoro wayo. Nerumwe runyanga rwakazobuda. Dzimwe nyanga 3 dzikaparadzwa pamberi parwo. Irwo runyanga rwakanga rune meso nomuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Rwakanga rwakapfuura dzimwe shamwari dzarwo paukuru. Daniel akanyanyisa kuda kunzwisisa kubva pamhuka yechina. Kureva kuti kubva paumambo hwechina. Roman Empire. Right. Anoti zvakare iye ipapo ndakanyanyisa mhuka iyi yaive nenyanga 10. Paroti ndaida kuziva kuti nyanga 10 idzi chii. Saka Daniel akaudzwa kuti mhuka yechina umambo hwechi4 after Babylon. Ndobva audzwa kuti nyanga 10 madzimambo 10 aizobuda pakuparara kweushe hweRoma. Okay. Achibva audzwa kuti imwe nyanga yakazobuda humwe humambo hwaizobuda futi muEurope. Okay. Right. Hwaiparadza humwe 3 hwotonga ne7 hwakasara. It's okay. Tiverengere vhesi ya 24 tiri pana Daniel 7 vhesi ya 24. Kana dziri nyanga dzine 10 paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10. Asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe wokutanga. Uchakunda madzimambo 3. Right. Pakaparara umambo hweRoma uchibuda 10. Right. Uchiri kuwarangarira. Ndovaziva. Right. Kuhistory ndiri nani mbichana. Ikoko kwaindinakidza. Kune vainzi Anglo-Saxons, ma-British. Ndo England. Kune vainzi ma-Alemani, i-Germany. Right. Kuna vainzi ma-Bungandians, i-Switzerland. Right. Kune vainzi ma-Franks past, ndo France. Right. Kune vainzi ma-Heru, ivavavo akusina avakwavo. Kune vainzi ma-Lombards. Right. Ma-Italians. Ndo Italy. Right. Kune vainzi ma-Ostrogoths. Kusisina. Kune vainzi ma-Sueve. Ndo Portugal. Kune vainzi ma-Visigoths. Ndo Spain. Right. Kune vainzi ma-Vandals. Avasisiko. Ndichiri kudzidzira. Uchiri kudzidzira. Right. Saka ndo madzimambo akabuda pakaparara ushe hweRoma. Okay. Vari 10. Right. Vachibudira kuEurope. Ndobva kwanzi shure kwavo kwakabuda umwe mambo. Tingati wechi11. After kuparara kweumambo hweRoma. Yes. Mambo uyo abuda anonzi akaparadza
achibudira kupi pasi kueurope pakaparara ushe hweroma right. Saka iye akaparadza madzimambo matatu. Okay. Right. Matatu akaparadzwa asisisiko maVandals, maOstrogoths namaheruli. Apabata. Okay. Right. Saka kana muchidzidza kuhistory yamuri kutaura mufundisi, madzimambo matatu aya aiti maVandals, maOstrogoths namaheruli vainzi maAryan kingdoms. Kuti vakanga vagashira vhangeri raiparidzwa neumwe ainzi Joseph Arias aibva kuUniversity of Alexandria kuEgypt kumusoro uko. Right. Saka murume uyu pakuparidza kwake anga asingagashire Jesu kuti mwana waMwari. Okay. Right. Saka pakudzidzisa kwake ikoko akadzidzisa zvikagashirwa nemadzimambo matatu aya. Alright. Right. Madzimambo nevanhu acho matribes zviya zvekuti chitenderi chinongogashirwa muarea chobva vanhu veimomo vobva vatanga kuita manamatire iwayo. Okay. Saka paifamba vhangeri rechikristu richipararira mukati medzinyika, chechi yemakristu yakasangana nedambudziko yakunosvika munyika nhatu idzi. Vhangeri ranga rasvika here ikoko vhangeri makuta zveeurope kaii tiri kuti handitika pakafa Jesu akasiya the Christian church iri headquartered paJerusalem. Ndo paiti munotangira paJerusalema muchienda muchienda. Saka nekufamba kwenguva headquarters dzekunamata dzechikristu yakamuvha kubva kuJerusalema ichienda kuRome yanga iri capital city yeumambo hwaitonga ipapo. Kurome kwaiva naemperor kwaiva naKesari ndo yanga iri capital city ka. Wakamboona here kuti mucapital city kazhinji kacho ndo unoita muzinda mukuru wezvinhu zvakawanda. Handiti kana ari makambani kana ari machi zvinongotangira mucapital city. Saka capital city yanga iri Rome. Okay. Ndo kwakazomuvha headquarters dzechechi dzichibva dzaenda kupi kuRome. Chakaitika ndechekudai pakapa kuparara ushe hweRome. Emperor anga ariko ainzi Justinian Kesara iveko. Akaona kuti chimwe chinhu chingamubatsire kubatanidza vanhu muushe hwake citizens. Aiona kuti chechi yaigona kumubatsira nemhaka yekuti chechi yaiunganidza vanhu vakawanda vachibatana. Saka iye ndokuona kuti tinogona kutora advantage nechechi. Okay. Ikatibatsira kubatanidza vanhu vakaramba vakabatana. Okay. Handiti wazviona ka. Saka Justinian zvaakaita manje muna AD 533 akabva adeclare kuti mutungamiriri wechechi muRome, bishopu mukuru wechechi ndiye achatungamira zvekunamata pasi rese. Sorry imi chechi yaisati here kana ndichinzwisa handiona mubhaibheri toerenga kuti vaTesalonika waKorinde kwaisati here tomboti kuchechi iri kuKorinde kwoitawo kana bishop kuvaTesalonika bishop toenda toenda kwese dzakapararira ikoko ari mabishop right. But zvakazoitwa manje naJustinian akati kunamata ngakuchicoordinatwa zvichibva kuRome. Bishopu anenge ari achitungamirira paRome ndiye otungamirira kwese uko. Ndozvazviri here kana kuti maelders anofanira kunhingikira? Ngatimbosiya ikoko tiende pane nyaya yedu. Saka apa chirevo ichocho Justinian AD 533 chechi yakufambisa vhangeri yakunosvika kumaVandals, kumaOstrogoths nekumaheruli ndobva yasvosangana nechibinga mupinyi avari kuramba vhangeri rechikristu vari kudara Joseph Arias. Saka chechi panguva iyoyo manje yanga isingaite zvatinoita izvo zvekuti vateereri teererai vanoda
uyai mubhabhatidzwe. Aiwa. Chechi vaiti manje anenge aramba zviri kuparidzwa nechechi nevakuru. Iyo chechi yedu. Because ndokwatakabva ikoko. Saka anenge aramba vaisamusiya akadaro. Chechi yaive nenzira dzekurova vanhu vakadaro kuti vapinde mugwara. Alright. Handiti wazvionaka. Saka zvakaitwa naJustinian manje akabva ati regai ndibatsire chechi kuti vari kuramba ava vaswatuke. Saka Justinian akabva atuma general wake ainzi Belisarius kuenda kunobatsira chechi. Kamuti general mutora nemauto ka? Aitove nemauto. Alright. Kunobatsira chechi manje kurova vanhu kuti vapinde pai mugwara. Saka Belisarius akabatsira chechi kurwisana nevava vairamba. Zvekuti muna 534 vakarwisa maVandals namaheruli ndobva vakurirwa. But kwasara maOstrogoths. maOstrogoths akatitora nguva akatora 4 years vachirwiswa nechechi. 4 years kubva 534. Kubva 534 ita 538 vachibva vanokundwa muna 538. Saka pavakakundwa manje maOstrogoths kwaive kutorwisa kuti kana vakundwa mucheche chii kuti imimi muri kuramba zviri kudiwa necheche. Saka motorwiswa kwakutokundwa vobva vatoparadzwa. Saka imimi muri kukanganisa. Muri kumhanya because kuparadzwa mukura kufa here. Kwaya kutourayiwa kwevanhu. Kutoparadzwa chakutorwiswa nekutourayiwa. Saka maVandals, maheruli namaOstrogoths vakatorwiswa vakabva vatourayiwa vakabva vatoparadzwa. Pari kunzi kudzurwa nemidzi yavo. Kuratidza kuti hakuna tuzukuru twakasara. Hakuna vakazosara. Umambo iwo hauna kuzomboonekwa futi. Kana paine vakapunyukawo vaingotizawo vachiendawo, asi kusisina umambo hunonzi hwamaVandal, hwamaheruli namaOstrogoths. Hakusisina. Saka muna 538 AD chechi yemaKristu ichitungamirirwa kubva pamuzinda mukuru muRome nabishop aive kuRome yakabva yaparadza vese avo vaimukira chechi vairamba chiKristu. Alright. Handiti wapabataka. Saka ndokubva yachitanga manje kutungamirira nyaya dzekunamata ichibata nemamwe mabatiro. Saka tiri kutsvaga mambo akaparadza madzimambo matatu anoti maVandals, maheruli namaOstrogoths. Madzimambo matatu iwayayo akaparadzwa nechechi yemaKristu ichibetserwa naJustinian naBelisarius atumwa naJustinian. Kana kuti ichibatsirwa nestate. Very good. Okay. Handiti mazvionaka. Nekuti tiri kuda kuidentifya mambo achatonga nemadzimambo emuEurope 7. But mambo yeye tinomuwana sei? Hanzi tinotsvaga mambo akaparadza 3. Saka akaparadza 3 anga asiri mambo wezvematongerwo enyika sezvakangoita mamwe madzimambo. Yaive chechi ichitungamirwa nabishop. Right. But chechi iyi yakabatsirwa nestate, yakabatsirwa nageneral Belisarius atumwa naempire. Ndaona mirai toda tinzwe kambo, but pastor ka sorry kutaura izvo mustudio vanhu vachikunzwai. Hamuna kukanganisa here musoro wenyaya. Aiwa. Matika hatina kukanganisa. Mati Ndiani akaita kuti Sabata ribviswe paSaturday kuenda pasvondo. Ndokwatiri kuenda nenyaya yedu. Sure. Asi tisingakanganwe mutanda wenyaya. Tiri kutsvaga panowira Jesu. Pana mambo anenge achitonga, madzimambo anenge achitonga ari 7 emuEurope achibatsirwa neumwe. Alright, akana mati musoro wenyaya ndizvo kwendadzwa matsanangura muita kana kushaye kuti zvichadzoka papi. Regai tibonzwa kambo vateereri tigoya tienda pamberi. Uripiko mweya tenzi
wakashingisa Abrahama, wakapawisa Paulo, wamupa simba redenga, simba makapa Elijah, harichipo yerenasi, rakapenyesa Mozisi, rapajoborukuriro, tenzi tondera nyikare, mutipenyi titi icha, apotomupanyi moyo, tidirenyi mweya wenyu. Tinomchingamidza yevateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Ndiani akachinja Sabata kubva paSaturday kuenda paSunday? Maybe musati makondinya nganditaure nevateereri maererano nekuuya kuri kuita chirongwa kwamuri. Masaisai tiri kushandisa kuti zvidzidzo zvisvike kwamuri vateereri anobhadharwa, anotengwa sorry. Right. Zvakafanana, thank you. Anotengwa vateereri. Saka ndo zvanga zvichitoitika nguva yese. But sekubvunza kuri kuita vamwe pamunotichaira foni nekunyora ma-SMS, zvakangonaka kuti tibatsirane pakutengwa kwemasaisai aya. Toziva kuti pakati penyu kune vakawanda vaitotibvunza, vanenge vachida kubvunzwa zvinoitwa seiwo kuti ndibatsire pachirongwa chakanaka chakadai. Taane bila code ye the second coming of Christ yandiri kukumbira kuti munyore ma-details acho pasi. Anotiwo ma-details acho *151 *2 5 347 681 amount hash. Regai ndidzokorore zvakare *151 2 5 347 681 amount hash. Atifambei nechidzidzo pasi. Tinoda kutenda. Yes. Munyaya yedu chatiri kudzidzira bhuku raDhaniel. Yes. Jesu akati kana muchida kunyatsonzwisisa zvakanangana nekudzoka kwangu, Yes. endai munodzidza kuna Daniel. Yes. Ndobva taisirwa pachena isusu kuti panouya Jesu kune madzimambo anenge achitonga 7 nations dzemuEurope, pamwe chete neumwe mambo akazobuda kumashure. Yes. After breakup yeRoman Empire. Yes. Saka mambo uya akazobuda kumashure uyu achatonga ne7 nana Britain nana France nevamwe. Ari kunzi tinomuziva sei mubvunzo mukuru iwoyo. Right. Mazira atinomuita ndeaya. Chekutanga anonzi paakauya akaparadza mamwe madzimambo matatu akanga abuda mubreakup yeRoman Empire. Yes. Aiti maVandals, maOstrogoths namaHeruli. Yes. Saka tichitsvaka munhoroondo kuti ndiani akaparadza maVandals, maHeruli namaOstrogoths. Ndopamati ichechi. Right. Nhoroondo inoisa pachena kuti ichechi ichibatsirwa nemasoja estate. Okay. Right. Saka pari kunzi iyeyu mambo anenge aparadza madzimambo matatu acharamba achitonga kusvika Jesu auya. Anenge aripo. Yes. Saka kureva kuti chechi yacho inoramba iripo kusvika Jesu achiuya. Daniel 7:21 kuenda pa25. Daniel 7 verse 21 iri kutiyo, ndakatarira ndikaona runyanga urwu ruchirwa nevatsvene nekuvakunda, kusvikira wakakwegura pamazuva ake achisvika. Vatsvene wokumusoro-soro vakaruramisirwa. Nguva ikasvika yekuti vatsvene vapiwe ushe. Akati, mhuka yechina huchava usha hwechina panyika. Huchasiyana noumwe ushe hwese. Huchapedza nyika yose, nokuhupwanya nokuhuputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10. Asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga. Uchakunda madzimambo matatu. Achataura mashoko okumhuro okumusoro-soro. Uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake,
kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Right. Mambo akaparadza madzimambo matatu aya. Yes. Mushure mekwaparadza hanzi umambo ihwohwo hucharwa nevatsvene. Right. Kureva kuti hucharwa nevanonamata kusvikira Mwari atozotonga in favor of vatsvene. I'm lost, man. Tiri kuti isusu toda kuidentifya mambo. Yes. Handitika? Yes, Pastor. Achatonga Ne7 vekuyuropa. kusvikira Jesu achiuya. Saka identifying mark number 1 ndeyekuti anoparadza matatu. Right. Tasviona. After aparadza madzimambo matatu ari kunzi acharwa nevatsvene achivaparadza achivakunda. Saka ndo pataakuda kuenda kunoona kana mambo wataona kuti chechi ndo yakaparadza mavandals, maheruri nemaostrogoths. Toda kunoona kuti chechi yemakristu pane herewo payakamborwisana nevanonamata ichivaparadza. Kuti mukutsanangura kwamuri kuita pastor amene muaterere. Pastor ndiri kuwanzwa zvakanaka because patadzidza kumashure akaparadza madzimambo matatu yaive chechi. Right. Ndizvo kavaterera. But pastor iko zvinova kuti toda kuona kuti ndizvo here kuti chechi yakaparadza vatsvene sezviri kutaura bhaibheri. Saka mubvunzo wangu kuna mufundisi ndewokuti chechi inogoparadza vatsvene sei pastor iye iri chechi? Right. Unenge wakurwisani? Ndozvatoda kunotsvaga kuti nhoroondo dzinotiisa asi mukunzwa here mabvunzo andoita kuti iyo yagara iri chechi ndokune vatsveneka yonzi yakaparadzwa vatsvene. Mukuona kuti ndo pandiri kubvunza kapasa. Zvatiri kuita toda kuidentifya munhu uyu. Handitika? Saka akaparadza madzimambo matatu tanzwa kuti ichechi. Ndizvozvo. Saka isusu kuti tizoti mambo uyu ndiye wechi8 anofanira kuzadzisa zvataurwa. Alright, fambai pasi. Saka chimwe chechipiri ndechekuparadza vatsvene. Saka toda kuonawo kuti after kuparadza madzimambo matatu chechi pane here payakamboparadza vatsvene. Alright, fambai pasi. Right. Kune munyori ainzi Leki. Imi vateereri mukanomutsvaka munhoroondo. Akanyora bhuku rakanzi History of Rationalism in Europe, volume 2. Okay. Papage 32. Maybe kuvateereri kana mungakangamwa bhuku iri mukaenda kunhengo dzesangano rama-Seventh Day Adventist vari pedyo nemi vabvunzei bhuku rakanzi Daniel Reveals the Future. Okay. Munonowana nhoroondo idzi naana Leki vatiri kutaura mozonoitawo dzimwe research, further research. Saka mukatsvaga bhuku rakanzi Daniel Reveals the Future rakanyorwa nani zviya? Robert Wayland. Sorry pas, sorry. Yes. Muri kufamba zvakanaka. But ini ndowanzotyira vateereri vedu. Chidzidzo ichi ndechechisabata here chema-Seventh Day Adventist. Because ndanzwa mabhuku amakutaura mabhuku aya ane chekuita nebhaibheri. Right. Sorry henyu kukumisai because muno mustudio tine singadi kutaura zvechechi. Unoziva kuti chii? Ukarayira munhu road hazviri kuti wakushanda kukanzuru. Kanzuru ine science, maroad science handitika. Saka munhu akabvunza road ukamurayira haushandi kukanzuru. At least vateereri vangu vari safe. Kune mabhuku anogona kuvabatsira kuti endai pakati munoona vhesi rakati, endai bhuku rakati munoona history yakati. Pajeka pasi, pajeka. Saka Daniel Reviews the Future nderimwe bhuku rinogona kukubatsirai. Kana kuti vanofarira kuverenga muchishona mukavhunza vari kumaraini kwenyu vanopinda sangano vanokuudzai kuti bhuku rakanzi kuzarura zvakazarurwa munogona kuriwana sei. Right. Saka Leki achinyora anoti kudini papage 32 mubhuku rakanzi History of Rationalism in Europe anoti iye munguva yemadark ages iperiod yakatanga muna 538 AD anoti iye makristu anosvika 50 million akaurayiwa nechechi vakapondwa. Anoti iye chechi yemakristu mataura figure yenyu zviri correct? Yes, 50 million. Alright. Anoti iye chechi iri muzinda mukuru wayo uri kuRome. Chechi yemakristu payaicoordinata zvokunamata. Hanzi yakauraya vanhu vakawanda makristu
vanhu vakaurawa nechechi vakawanda kudarika vakambourayiwa chero nerimwe bato chero rezvematongerwo enyika. Zvikanana World War I. Hakuna bato rakauraya vanhu vanodarika vakaurayiwa nechechi. Hanzi munhu anoramba izvozvo haazivi nhoroondo yezvakaitika munyika nemuchechi. Saka chechi kuti yakauraya vanhu muhistiri tinondozviwana. Asi pane chimwe chinhu Caston. Mukatarisa muZimbabwe Herald remusi wa22 May kana ndisingakanganisi muna 1995 mune musoro wenyaya waiti Pope pleads for forgiveness. Mutungamiriri wechechi handitika aikumbira ruregerero achiita masi muguta reOlomak kuRepublic of Czech. Akati maKristu kune nguva yekuti chechi yakashungurudza ikauraya vanhu vemamwe machechi, saka ngatiregereranei, kune zvakatadzikwa kare. Patiri kunopinda kumakore ana 2000 ngatipindei takabatana taregererana. Muna musi wa13 March mugore ra2000 makaita musoro wenyaya zvakare waiti Pope asks for forgiveness. Musoro wenyaya waive paivi pasi? Waive muHerald, Zimbabwe Herald, nemuDaily News. Mamine musoro wenyaya madetsi waive pasi 13 March 2000. All right. Waiti Pope asks for forgiveness for historic sins of the Catholic Church. Okay. Saka mutungamiriri wechechi pasi rose anoti kune mamistake akaitika kudhara. Asi ngatiregereranei variko nhasi. Mukukurukura kwatiri kuitaka hatisi kuti vanhu ngavasaregererana. Kuregererana kwakatonaka. Asi tiri kungoti bedze misoro yenyaya ishi maarticles aya aikonfema zvakanyorwa naLeki zvekuhistory zvekushungurudzwa kwevatsvene. Handitika. Right. Saka taona apa pakutambudzwa kwemaKristu nekuurawa kwemaKristu zvakaitika muchechi after kuparadzwa kwemadzimambo matatu. Toda kuenda pamberi pavhesi ya25 zvanzi mambo uyu achavatsvene kana kuti maKristu achavatambudza kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Times and half a time. Rega tinzwe pana zvakazarurwa kuti iperiod yakareba zvakadii. Zvakazarurwa 12 verse 14. Zvakazarurwa 12 verse 14. Iri kutiyo. Ipapo mukadzi akapiwa mapapiro mairi egondo guru kuti abhururukire kurenje kunzvimbo yake kwaakanochengetwa nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Right. Saka pane mukadzi ari kuna zvakazarurwa akanogara kurenje kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Tombosiyana kuti mukadzi chii? Hatisiyane nezvozvo. But tiringoda period chete yataurwa kuna Daniel. Right. Handei pachapter 12 iyoyo verse 6 yazvakazarurwa. Mukadzi akatizira kurenje paakagadzirirwa nzvimbo naMwari kuti vamuchengetepo mazuva ane churu china 260. Right. Mukadzi akaenda kurenje uyu hanzi akanogarako kwemadays 1260. Ndo chiuru. Handitika mazana mairi ne60. Uku ambonzwana akaenda kurenje kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Saka pane mukadzi ari kunzi aive kurenje for a time, times and half a time. But onzi musemu mukadzi iye aive kurenje for 1260 days. Sekudai tikati mairanziroti vanga vari kukwekwe kwe12 months. Umoti takagara navo kukwekwe kwegore rese. 12 months ndo gore. Saka mukadzi akaenda kurenje uyu kwaari kunzi akagara nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Ndio iri kuzonzi 1260 days. Isame period. Saka manje isusu tiri kutsvaga kuti 1003. Mirai pane mwedzi dzandoda. Mirai mbichana. Mirai pane nguva dzandoda. Pane zvandoda kungoona chete divided by 3. 1260 days kapasi. It's 3.5 years. Right. Toda kuti tinzwe manje enda pana ningirikeni
pana zvakazarurwa 13 tinzwe kuti 3.5 years here. Ayo, muona sei ndadaro. Sorry pamwe. Waita metsi kaiwo kungoti madezi manga. Ayo pamwe ndiri kumhanya. Wamhanya. Dhanyoka kana muruti nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Right. Ndo 1260 days. Right. Idzodzo manje i3.5 years. Chirega tinzwe kuti ndizvipedze mubvunzo wangu. Right. Saka muri kuti here imimi mambo uyu. Mambo uyu. Kuti chechi yakatambudza vatsvene kwe3.5 years. Tambudzwa 50 million achifa vakaurayiwa pa 3.5 years chete. Uri kubvunza zvakanaka Castor, uri kubvunza zvakanaka, but kana wabvunzaka chitendera kuri kuti wakutsanangura. Toda zvinhu zvinomeka sense muno mustudio. Tinafana uko wakangwara kuti pamuri kutotaura daika vari kunyora mafigures vanenge vaida kuona kuti ndizvo here. Teererai munzwe vateereri, tinzwe kuti 1260 days idzi enda pana zvakazarurwa 13 pavhesi 18a. Verse 18. Ndipo pano kuchenjera. Right. Uri kunzwa ka hanzi zvinoda kuchenjera kuti tinzwisise umambo ndo zvinotaurwa nazvakazarurwa. Kana muchida kutsvaga umambo uka zvinoda uchenjeri. Uchenjeri hwacho kuita sei tinoupowa mubhaibheri pana Isaiah 28 pavhesi ya 10. Isaiah 28 verse 10. Nekuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pemurayiro, murayiro pamusoro pemurayiro, apa zvishoma nepapa zvishoma. Hanzi zvinoda uchenjeri kuti muziye period nekunzwisisa kuti taidentifya umambo zvoda wisdom. But wisdom yachoka iri pakuzanganisa matsamba. Apa tikati tore rimwe tsamba, apa tore rimwe tsamba, tichimazanganisa anotibudisira nyaya iyi. Right. Mukabata zvakare Ezekiel 4 verse ya 6. Ezekiel 4 verse 6. Zvino kana wapedza mazuva uvate pasi nerutivi rwako rwerudyi kuti utakure zvakaipa zveimba yaJudha. Ndakakutarira mazuva ane 40, zuva rimwe nerimwe rifananidze gore. Right. Panapa pari kunzi zuva rimwe nerimwe ritore segore. Nyaya inotaurwa futi pana numeri, pana Numbers 14 verse 34. Numbers 14 verse 34. Mirai ndisvikepo. Verse 34. Samazuva makanga muchishora nyika nawo, iwo mazuva ane 40, saizvozvo muchava nemhosva yokutadza kwenyu, zuva rimwe nerimwe richaita gore rimwe. Saka panapa isusuka tiri kunzi mambo uyu akatambudza vatsvene kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Taona kuti i1260 days. But kuti tinyatsokuburitsa kuti i3.5 years here kana kuti inguva yakaita sei hanzi zvinoda uchenjeri. Saka pakuchenjera kwacho mari panzi torai tsamba apa motora zvimwe patsamba iro. Saka kana taenda mumatsamba manje pakunzi kana muchidzidza muchiprofita ichi zuva rimwe nerimwe ritorei segore. Kurati one day represents a year. Saka 1260 days muchiprofita ichi dziri kureva 1260 years. Nyanga ichitonga. Right. Saka zvinoda kuti timbonzwa kambo tigoya tosumudzira kubva ipapo. Because all right, ngatinzwe kambo vateereri rambai muri nesu pachirongwa ichi. vanodikanwa
vachagara naJesu wake kumusha. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenda mberi nehurukuro yedu. Musoro wenyaya, Ndiani akachinja Sabata kubva paSaturday kuenda paSunday. Musati maenderera, mirai ndirimainde vateereri, tinokuzivisai kuti panobuda chirongwa ichi pega pega, masaisai anosvitsa chirongwa kwamuri anotengwa kuZBC. Saka tiri kuona sepfungwa yakanaka sezvamuri kubvunza pamameseji nepamunofona kuti programu iyi zviri kumbofamba sei. Tiri kuona chiri chinhu chakanaka kuti tibatsirane pakutengwa kwemasaisai iwayo kuti chirongwa chedu chirambe chiri pamhepo. Second coming of Christ yaane bila code, ndo yandaa kukudeedzerai, inyorei pasi bila code ye the second coming of Christ pamunogona kuisa rubatsiro rwekutengwa kwemasaisai. *151 *2 *5 347 681 amount then hash. Taurai tinzwe pasi. Tinotenda, tiri kuenda mberi. Tina mambo paanouya Jesu. Yes. Pane madzimambo anenge achitonga muEurope. Yes. 7 vakasara pabreakup yeRoman Empire. Yes. Ne1 akazomuka shure kwavo. Yes. Akaparadza 3. maVandals, maOstrogoths namaHeruli. Yes. Hanzi iyeye kana aparadza 3 ava achazotambudza nekuuraya vatsvene. Right. Ndo chimwe chataona. Right. Saka akaparadza madzimambo 3 ichechi yemakristu. Right. Then tazonotsvaka kuti chechi pane here payakambotambudza nekuparadza vatsvene, tikazviona. But sorry. Pari clear. Chechi ndo yakazotambudza tikazviona. Alright, pedzisai pfungwa ye. Papasara peperiod payakabata nemasimba ayo ichitambudza vatsvene. Panzi yakazviita kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Times and half a time. Ndo dzanzi vateereri. Kuna zvakazarwa nguva nedzimwe nguva nehafu yenguva zvakangoenzana ne1260 days. Right. Ndizvo zvoka. Right. Ndo patazoona kuti isusu kana muchidzidza muchiprofita musatore kuti maliteral days. Right? Asi munotora zuva rimwe chete richimirira gore. Saka inobuda ya 1260 years. Alright. Handiti wazvoonaka Pari pachiprofita. Aikona kuti munhu akati ndiri kuya mangwana kana kutsvukira mangwana obva wati saka ari kuya gore rino. Handizvo zvazvinotobvunza. Ndepekuti hazvidyare here pfungwa yomwe yekuti pane pachinzi Jona ive mudumbu rehove mazuva 3. Obva wati saka akaita aiwa ndadzwisa mati pachiprofita. Thank you pastor. Saka kana yakaita 1260 years dzakatanga rini kuverengwa kubva pakatanga maOstrogoths pa538. Saka mukaedha 538 AD na 1260 years. Mirai pastor. Mirai. Musatora advantage yekuti vamwe vateerere zvinhu ari mugarden. Alright, ndiva edhere. Edha tu. Inotisisa mugore ripi? Na 538. 8 9 7 1. Right. Inosvitsa muna 1798. Right. Saka mugore ra1798 chii chakaitika mukaenda munhoroondo. Unoziva kuti zvaiitwa nechechi mazuva iwayo zvakanga zvaakufinha vanhu mukati menyika pasi rese. Iyo chechi kuEurope. Zvekuti chero madzimambo anga asisanakidzwe nechechi. Okay. Zvekuti mambo aitonga kuFrance panguva iyoyo. Ndana Napoleon. Akatuma mutungamiriri wemauto ainzi General Bethia kuti enda kuRome unobata mutungamiriri wechechi yakutisembura uye naye kuno ari musungwa. Saka Bethia akamacha akanopinda kuRome. Akanosunga bhishopu mukuru anga ariko, akaenda naye kuFrance, akanoiswa mujere akafira ikoko.
muna 1798. Saka ndo pakamboita sokugumiswa masimba echechi nemabatiro ayaita mukutambudza vatsvene. But zvatozadzisa makore ayo. Zvazadzisa makore ayo 1260 years. Saka ipapo tapaona pazadziswa. Saka muri kuti bhaibheri harisi kubva here pakuti mambo uyu ari kuramba ari ngori chinhwani? Harisi kubva. Alright. Hatichaendei pana Daniel 7 verse 25. Daniel 7 verse 25. Right. Uchataura mashoko okumhuro okumusoro-soro. Right. Uchaparadza vatsvene. Uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Takuenda pa-identifying mark yokupedzisira. Because church takatoona kuti Christian church ndo yakaparadza those 3 Aryan kingdoms. Tikaona zvakare the Christian church ichitambudza makristu nekumauraya kwe1260 years. Okay. Takuenda pakuchinjwa kwemitemo. Hanzi nekuti mambo iye achachinja mitemo. Pastor, muri kuomesa manje, muri kutondiomesera, muri kuzviomesera. Because Christian church kana iri yakaita izvi, isi tiri muno mustudio semakristu. Tiri kuti manje. Aiwaka, usavhiringidze vateereri. Chatakananga yezvino izvo kuidentify mambo uyu chete. Tumwe tumivhunze. Asi kuKristu kuva mukristu kuri right. Kuva mukristu kuri right. Aiwa ndikurera kuti kana zvikanzi mupurisa akaba mushopu. Hazvirevo kuti hurumende ndaichimira kuri kuruta mapurisa. Alright, pastor, I mandanza because pfungwa ine nchitaka ndirichiteerera sitereki saka ndichiona kunge pari. Alright, ndapanzwisisa. Kana pajeka. Handeitione pamirayiro kana chinzi achachinja mitemo yaMwari. Yes. Mirayiro inowanikwa pa10 commandments. Exodus 20. Exodus 20. But ingoverenga verse 4 kuenda pa6. Exodus 20 verse 4 to 6. Right. Usazviitire mufananidzo wakavezwa kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro kana wechiri panyika pasi kana wechiri mumvura pasi penyika. Usafugamire izvozvo kana kuzvishumira, nekuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu nerwechina rwevanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Unotsigirwa pana Deuteronomy 4 pavhesi ya15 kuenda pa17 murayiro iwoyo. Deuteronomy 4 verse 15 to 17. Right. Naizvozvo zvichenjerei zvikuru, nekuti hamuna kuona kuti wakanga akadini musi Jehovha waakataura nemi paHorebhi ari mukati memoto, kuti murege kuzvishatsa muchizviitira chifananidzo chakavezwa chakafanana nechinhu chipi nechipi, kana mufananidzo wemurume kana wemukadzi. Mwari anorambidza kuti pakunamata vanhu vapfugame pamberi pemufananidzo. Hanzi unga mufananidzo wemurume kana wemukadzi. Handiti wazvionaka. Saka Mwari ari kurambidza. But mukachitarisa manje church yemakristu ndo yakabvumira kuti pakunamata vanhu vagadzire mifananidzo yevatsvene vakafa kare, yevasande vakafa kare, vakati sana Peter, vana Paul, kana vana Maria, kana Jesu ari pamuchinjikwa. Ndosaka uchiona nhasi kune mamwe makristu vanogona kuti kana nguva yekunamata yasvika opfugama pamberi pemufananidzo kana waJesu ari pamuchinjikwa, kana mufananidzo wemumwe mutsvene akafa kare ari mubhaibheri. But Mwari ari kurambidza musaite mufananidzo wemurume kana wemukadzi, musapfugame pamberi pazvo. Pari kureva vemubhaibheri pastor. Pari kureva vemubhaibheri. Kana pachingonzi wemurume kana wemukadzi. Pfungwa yandiri kuedza kubvunza pastor sorry handisuda kukuitisa inaro. Ndiri kuedza kufunga kuti hazviito kuti tiite mufananidzo yenyu pastor. Tokupfugamira pa ndiri kuedza kufunga saPeter. Kana kuti Pauro kana kuti Mary. Peter munhere. Peter munhere pastor. Murume. Ko Paul murume. Mary mukadzi. Mary mukadzi. Ayo vhesi ndarinzwa. Ratorambidza mufananidzo wemurume kana mukadzi. Kana iye Jesu wacho kuita mufananidzo wake waJesu zvarambwa. Alright, thanks for the. Nekuti zvanzi chero wechinhu chiri kudenga ndo kwakaenda Jesu. Saka ndo zvarambwa nemurayiro. Alright pastor. Toenda pamberi. Exodus 20 verse 8 kuenda pa11. Exodus 20.
vhesi 8 kuenda pa11. Right. Rangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva matanhatu, uite mabasa ako ose. Asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuyo zvako, kana mweni wako uri mukati mamasuo ako. Nekuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga nepasi negungwa nezvese zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva resabata akariita dzvene. Murayiro wechina unoti vanhu ngavachengete sabata. Yes. Zuva rechinomwe revhiki vateereri. Ndo zviri pamurayiro uyu. Zuva rechinomwe revhiki. Yes. Saka regerai bhaibheri ritibetsere. Takambozvinzwa kumuzvidzidzo zvakapfuura pana Mark 15:42. Tinzwe toda kuona kuti sabata racho izuva ripi pavhiki. Madzoka kuti akati tichinje Ndiani. Right. Alright. Mark 15:42. Mark 15 verse 42. Zvino ava madeko zvarakanga riri zuva rokugadzirira ndokuti rinotangira sabata. Musi wakafa Jesu unonzi preparation day. Okay. The day before the Sabbath. Ndo rinotanga sabata riri mberi. Okay. Kurati kana tiri pa Friday, sabata riri mberi. Ko musi wakamuka Jesu, Mark 16 verse 1 na 2. Mark 16 verse 1 na 2. Sabata yakati yapfuura, Maria Magadalini naMaria mai vaJakobo naSarome vakatenga zvinonhuhwira kuti vaende kuzomuzodza. Mangwana nemusi wekutanga wevhiki vakaenda kubwiro zuva robuda. Right. Musi wakamuka Jesu musi weSunday. Uri kunzi sabata rakanga rapfuura. Wa musi wekutanga wevhiki. Hanzi musi wekutanga wevhiki. Kureva kuti Sunday sabata rinenge rapfuura. Okay. Friday sabata riri mberi. Saka sabata raMwari rinofanira kuungana vanhu vachinamata izuva riri pakati peFriday neSunday. Ende nerombo rakanaka panongori nemusi 1 chete. Saturday. Ndo sabata rinofanira kuungana vana vaMwari vachinamata. Okay. Rinoguma here iro sabata iri kuchengetwa. Ibva waverenga pana Isaiah 66 verse 22 na 23. Isaiah 66 verse 22 na 23. Nekuti denga idzva nenyika itsva zvandichaita, sezvazvichagara zviripo pamberi pangu, saizvozvo rudzi rwako nezita rako zvichagara zviripo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvino panguva iyo nyama yose ichauya kuzonamata pamberi pangu, pakugara kwemwedzi mumwe nemumwe, nepasabata rimwe nerimwe, ndizvo zvinotaura Jehovha. Saka sabata raMwari riri kunzi vachaponeswa vacharichengeta nekusingaperi mupasidzva. Saka harigume kuchengetwa iro remusi wechinomwe wevhiki. Saka iye zvinezvi Ndiani akaita kuti vanonamata vachisiya Saturday inotsigirwa nebhaibheri vasarudze vasungunuke chero paSunday. Pindurai pastor, ndopandati akatomirira Ndiani. Now mukaenda Doctrinal Catechism yakanyorwa naStephen Keenan papage 174. Pane mubvunzo pachitaurwa pamusoro penyaya dzekuchinjwa kwemitemo. Pane question inoti mune here imwe nzira inoratidza kuti church ine simba rekudzika mirayiro? Ndo question iripo. Mhinduro inoti aibvunzwa ichechi apa. Mhinduro yoti dai church isina simba rakadaro, ingadai isina kuita izvo zvayakaita, zvairi kubvumirana nevanonamata vemazuva ano, zvekuisa Sunday iri zuva rekutanga revhiki panzvimbo yeSaturday zuva rechinomwe, zvisingatsigirwe nebhaibheri. Saka kureva kuti chechi iri kuti simba rekuchinja mitemo tinaro. Munopuruvha sei kuti mune simba? Tinopuruvha honai takatozviita, takachinja Saturday kukuyera kwaive muSaturday kwakaiswa naMwari tikakuisa paSunday zvisingatsigirwe nebhaibheri. Ende zvinoratidza kuti nesimba maKristu mazhinji ari kunamata nhasi vanobvumirana nezvo. Vari kuteerera izvozvo. Right. But mapinduro avaita apa, mapinduro avaita apa vanombotaura vhesi kapa. Hapana kutaurwa vhesi, asi varongoratidza simba riri muchechi. Alright. Saka chechi yemaKristu ndo yakachinja mutemo weSabata kubva paSaturday kuenda paSunday.
ndo yakachinja mutemo wechi2 wokuti musapfugame pamberi pezvifananidzo. Vanhu vanobvumirwa kuti kana chiri chifananidzo chevasande, chevatsvene vakafa kudhara, vesa henyu mufugama henyu pamberi pazvo. Ichechi yakaita izvozvo. Number 3, chechi ndo yakatambudza maKristu nekumauraya for 1260 years. Number 4, chimwe chataona ndechekuti ndo yakaparadza madzimambo matatu, maVandals, maOstrogoths namaHeruli. Ndipindurei kwekupesira uko. Pakuchinja mutema apa wokuti tisafugamire zvidhori newesabata apa. Chechi payakaita izvi, Mwari yezvino anoona sei? Imhosva here? Kana kuti zvakutogashirikawo kuna Mwari? Aiwa. Mwari haachinje zuro nanhasi nanokusingaperi. Thank you. Last question, ndikuona nguva dzafamba. Kuinga wani pakuchinjwa kwesabata kuna vamwe vafanha vandosangana nawo vanenge vachitaura kuti no lo wati Pauro akazoti hatisi pasi pemuna, kuri kuti vari kungozvizorowo nyaya isina zera nawo. Kwakungotsvagawo hako zvekuti vanhu vazvikamfote vari pasingadikwi naMwari. Asi vakazvichinja vanozviziva vanototaura kuti tine simba racho, ndosaka havatomboswera kuti Po akazoti Po, havatomboendi unonzwa vachiti vakorose Pauro inga akati inyaya inotoone nhoroondo, ine nhoroondo. Saka isusu tiri kutsvaga madzimambo anenge achitonga pandowo yaJesu. Saka mambo wechi8 ichechi yemakristu. Very good. Ichechi yemakristu ndo yakaita zvese, ende inenge iriko mpaka Jesu achiuya, yozotorerwa masimba pari kuuya Jesu, yoparadzwa, yobva yaparadzwa. That's right. Ndoda kutendai vateereri nechidzidzo chachiri pakati pedu. Ndiani akaita kuti sabata ribviswe paSaturday riende paSunday? Ichechi. Zvinhu zvakaitika munhoroondo kuEurope, chechi ichitambudza vatsvene, ichiparadza madzimambo matatu, ichitonga kwe1260 years dzakazopera muna 1798. Ndo iri kuchinja mitemo yaMwari kuti panonzi usapfugamire zvidhori, voti zvakanaka ndo vachinja sabata. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Bila code kuna vanoda kutibatsira *151 *2 *5 *347 681 amount hash. Wonekai vateereri. Vateereri, kana pangaite mubvunzo kana pamwe panoda kuti tibatsirwe, onanai nehama dzenyu, vavakidzani, shamwari dzenyu vanopinda sangano rema7th Day Adventist. Vanoziva kukuenda nemi kuti munobatsirwa. Kana kuti munotifonera kana kutumira mameseji pa0775 460 175 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Marave nemi akuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe. Tenzende tungamirwe semana onyaradzwa unganyara nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe tenzi wenyanza, tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda ondishisa, andichienda zororo, ndotsamira ku